MaZimbabwe toda kuti muite clear ideas dzine pfungwa dziri pamberi. Toda kukuvhurai pfunga kwese kwamuru. Ava vane chipati chinonzi ZANU ichi havachazvigona pasvika nyika apa. Ndozva ndoda kuti munzwe havachazvigona. Havachambofa vakazvigona ava. My inflation nekuparara kwenyika ne currency dzese dzine zvese zviri kuitika zvekuti a man in the street afunge kutotiza musha make ndati havachazvigona ava. Stereotype yacho inozvigona kwete zvakatopfuura. Yeah. Kana kutaura nezvezano zvacho it's a waste of time. Wakanzwa munhu anotaura nezvekuti zano padhuze newe seka kwazvo. Musiye akadaro museke kuti hashamwari yangu uchiri kumashure zvikuru. Kana kuti une pfungwa dzinoda kuendeswa kwadokta. Unoda unogadzirwa kwadokta kana uchifunga kuti ZANU ichagadzira zvinhu izvi. You've got something wrong zvawina zvomusoro mako. Havachazvigona ava ndo vakaunza nyika kuti svike payasvikapa. Kuti vaibvise pa ndati kungato madhongo angamere nyanga. Havachazvigona kune vavo vari kutaura kuti ZANU ndinonzwa tsitsi. Ndaa muri kuenda 6 feet pasapo muchifamba nedzaAdam kana bhutsu chaiyo hawiwani neleadership yevanhu. Havana chavachakwanisa ava. Inzwai, ndoda kupai maexamples. Zviri kwese zvinhu izvi kana maclubs ebhora kana wherever you go. Maclubs ebhora unonzwa toro kuti okay, you were a very good player but hausina nzvimbo pano. Ndava vanoziva kuti madays ako apera. Bhora rese raakuuya rinongogohwa rese. Hakuna hausina makumbo ekudefenda. Ndo zvimwe chete zvine vava. Vabvunzei kuti chii chamuchaita imi makazvitadza kuzviita muri in your 30s. Maka muri vana vadiki kaini. Muchinyepera vanhu. Makazvitadza. Since 1980 hapana chavakagona vese. Including nechimudhara chavo chechi. Chaingori chischool teacher ndo zvaigona. Zvese zvekurana nyika pakati pavo vese havana kumbozvigona. Nhasi uno ndopavanozozvigona zvinenge zvambomira sei. Chii chinezenge chaitika kuti vazvigona? Ndomubvunzo yamunofanira kuzvibvunza kana uri muZimbabwe akaenda kuchikoro kuti chokwadi kuti kuzoita government ine medication, mvura papombi, magetsi asingaende nevavava. Unenge uchirota uchiyamwa iwani 7 days. Unenge uchirota uchiyamwa. Zvavo basa ravo ravakuita ava ndirokumuka kuseni muofisi vachipinda muofisi egovernment vachinoplana kuti toriga sei. Ndo zvavari kumukira kuseni kuenda muofisa. Vari kumukira kunoona kuti tinoriga sei. What can we do kuti tirige izvi? Hakuna zvimwe kunze kwemaplans ekuriga. Hakuna zvimwe zvavachiina zvavo. Ai. Zvakapera kudhara. Vabvunzei kuti munozoita sei kana makawina, makanzi mawina. No idea. Havasi kutomboziya kwakabva nyika nekuri kuenda nyika. Zvinhu zvatoko kumaoko enyu maZimbabweans. Ndimunotoona kuti ai. Nguva yavo yasvika yekuti vaenda ava. Kana vane mhaka dzavakapara vamwe vavo yasvika nguva yavo yekuti vaende mumatorongo. Ndokwatave. Noti zvekunzi vanogadzira economy kana kuziva kuti mwana weZimbabwe haana mvura kana kuziva kuti mwana weZimbabwe ari kudanha bhodha kunotsvaka basa. Havazvigona ava kana vakapuwa 100 days in power havafa vakazvigona. Tarisai paramendi yacho iyoyi, paramendi yeZimbabwe iyoyi kuti ine chii chairi kuburitsa. Zvimwe izvo zvandoda kuti mutarise izvozvo. Ine chiko chirikunzi Parliament of Zimbabwe chairi kuburitsa kunze kwerigging of election. Chii chayairi kuita paramendi yeZimbabwe? Zvimutemo zvese zvakaipa zvese.
zviri kugazetwa muparamendi iyo zvichingoregerwa zvichibuda zvakadaro. Kuri kubuda mari dzinotenga motokari paramendi iripo. Ha? Kuri kubiwa madiamonds, kuri kubiwa zvese paramendi iripo. Atiti kumbozoona ine new government, takuda paramendi. Paramendi inosenza, not paramendi yemadofa anoswera akarara muparamendi aya. Zvandiri kutaura dai dziri dzimwe nyika dzine paramendi dai masoda asiri president uyu dai akakudhara akapiswa. But nekuda kwokuti muZimbabwe hamuna zvima MP zvirimo zvimajaji izvozvi ndichitaura so majaji ari kupiwa mari. Zvibvunzei kuti jaji anopiwa mari nguva ineerection mari yacho yabva kupi? Kumahospitari kusina mishonga. Mari yecorruption kai kunzozoti defender. Tichariga isusu vachamhangara kwamuri. Imi mozoti defender. Aisi mari yerudo ai. Mari yekufano tenga majaja. Tichauya nekwamuri imi. Imi mozoti defender imi. Saka na imi kana musinga kuti azvizofamba. Regerai tipei imi mari. Uyo ari kurapa murwere uyo afanira kuwana mari. Mupurisa ari mustreet afanira kuwana mari. Musoja ari kuchengeta nyika afanira kuwana mari. Asi majaji puwa 400 USA a month. Zvese izvozvo kunoratidza kuti hamuna government. Igovernment yemacriminals. A group of criminals. Vari kuziva kuti vari kutonga nemandate yekuba. Ndezvekubaka izvi. Hazvisi zveruzhinji rwevanhu. Zveruzhinji rwevanhu kana wanzi wainvolvwa mumhosva dzemari unoresigna. Emerson was supposed to resign. Mavideo ese ari kutaura nezvekuba kwemari dzeZimbabwe arimo. Hapana paasiri but achiri kuda kutamba politics dzemuZimbabwe. Iye ari dead kudaro. Saka ndiri kuti paramendi yekuZimbabwe haisi paramendi bai. Haisi paramendi bai. Iri kuregera mari yestate inotengwa motokari mumugwagwa mwana weZimbabwe asina mushonga muhospitari. Iparamendi yerudzi iyo. Iri kuregera vanhu vakaitwa involved vachinzi vaiburitsa mari ya vachitamba nevarungu vachigara muparamendi. Hakuna ari kutaura nezvazvo. Ndo zvinhu zvinofanira kuchinjwa munew government izvozvo. Hamufanira kupinda madhara esava. Vana mudenge tell me kuti ndikubvunzai vane makore mangani vachinzi maspeaker of parliament. Zvecorruption zvega zvega zvese izvi. Makore mangara ana mudenge varima. Chicha waburitsa. Kusvikira mwana weZimbabwe zvino hachadya haasina kana chainacho. Makambani akasovhara kudhara. Moti imi varungu vakaipa, varungu vakaipa. Mamwe mawedzi aitorwa nevarungu akanga ari right kunzi nyika ndeyenyu but avatonge nyika ava. Aihwa. Avatonge nyika ava. It's true kana ukazvitarisa nhasi uno. Chii chavaita? Ataura wese mujeri teshi. Ataura wese mujeri teshi. Chakarwirwa chii achichazikanwa. Ndopatirika. Chavakaendera muhondo chacho havachachiziya. Vapata nemwana weZimbabwe ataura against them. Makambozviona kupi? Independence. Independence yacho iri pakudii. Mabhills undandanda. Against mwana weZimbabwe. Mwana weZimbabwe ane right yekutaura ndozvakafira umwe mwana weZimbabwe kuhondo. Chii chamakarwira imi? Ndoda kuti muziye maZimbabwe yasvika nguva yekutanasana nevanhu ava. Ndo vakauya nepoison yekuba ava vachiisa poison yecorruption mupopuration. Ndo varidzi vayo ivava. Ndo poison yatinofanira kubvisa musi wa23 yavakauya nayo poison yekuba ava. Hakuna zvimwe zvauraya nyika. Nyika yakasanganiswa vanhu vakaipa nepopuration. Vachibvauya vachibvauita zvavaita kaizvo. Pese pavabata chavabata chese chinotovhara chete. Taurai taura taurirwai nevamwe vamwe vane mabhizinesi imomo. Wakaita bhizinesi vanokuteera vachikukumbira mari. Ndahavana kumbosenza ka. Hapana chaunovhura under their leadership. Unonzwa kuti tipe mari yemusangano yakati. Tipe mari yakati. Tipe yakati.
apana chaunoita under their leadership.